Ndisati ndataura maonero angu awo akati siyanei neenyu panyaya iyi, regai imimi mumbotanga manzwa nyaya yacho. Ndisati ndaudza vasikana chokwadi chinorwadza chavasingadi kunzwa, regai ndimbotanga nekuvarume. Varume, musatambisa umhandara hwevasikana vamusikadi kuroora. Kana usikadi kuroora musikana, ndapota musatambisa umhandara hwavo, siyirai vanozoda kuvaroora. Regai tichidzokera kunyaya yedu. Muri kuona here kuti mai avo vari kupopota uye vakatsamwa? Chokwadi ndechekuti hazvizoiti kuti uudze mai avo kuti mwana wenyu musikana uyu akanditengesera umhandara hwake, nekuti umhandara hwese hunobva isiri repi, kakawanda kacho munenge matowirirana, pane chaunenge watomunyengerera nacho iye achibva abvuma. Vasikana vemazuva ano vari kutengesa umhandara hwavo kuda free transport, achida kuti mari yaanopiwa nevabereki vake yetransport azoidya. Vasikana vemazuva ano vari kutengesa umhandara hwake kuda kudanana nemukomana ane mbiri pachikoro. Vakomana vayo vanotamba bhora nevamwe vane mbiri. Vakomana vemazuva ano haadanani nemunhu waasiri kurara naye, saka pamweni pacho anotovhurirwa izvozvo zvekuda kumhanya nevakomana vane mbiri. Uye vasikana vakawanda mazuva ano vari kuvhurirwa kuda life yakapfava, kuda luxury life. MaIphone ari kuramba achingoririswa aya, vasikana vakawanda vari kutovhurirwa izvozvo. Saka kuti awane mabenefits aya iye asingashande, anopa muviri wake, ndiko kutengesa umhandara hwacho. Musikana wese akabviswa umhandara pasina repi, munhu iyeye akatengesa umhandara hwake, nekuti pane chaakanyengererwa nacho akabvuma, ndiko kunonzi kutengesa umhandara.